Tisati notamba muchato uya wazobudirira. Anna Honde has given us a sneak peek of what is happening from their side. Vasikana vakapfekawo madress avo kuti nditi orange kuti nditi yellow, but anyway guys, they are stunning. The makeup sezvamunongoona guys, it's on point. Eyebrow rakanyatso sotewa. Welcome back to your channel. Ticharamba chingomhoresana here. Alright, so venue yenyu ndiyo guys, it is beautiful. Munongoonawo guys. So uku ndokwa vachazoitira lunch yavo, vambo exchange mavows kune rimwe side. The chairs are set up, white chairs, beautiful. Vamunetsi vatosvikawo nedzimwe hama guys dzatopindira. Mukomana uyu munongomuona akarova kasutu kake kane zviyellow nezviblack. Guys, zvinhu zvese on point. Titende top snatch, muri kungoona mota dzacho dzayaburitsa guys. Aiwa, zvinhu zvese zvakarongeka. Ana vanhu vazomuti aiwa ka iwe uri kuperekedza muchato ko kuda kuzoburitsa kalegi naika one leg chiraka kudaro uno confuse mukomana. But anyway guys, mukomana asi kudzora tsvimbo akataura kuti iye nemudiwa wake vachaita iya inonzi till death do them part. Imikani zvinhu zvese zvakarongeka. Tangomirira kuti tichiona kaJoyi ndo watamirira. Let's hope we make up zvavaita pana na Anna Honde apa ndo zvavaita pana na Joyi. We can't wait guys. Mwari uyu